In a bold and defiant declaration, former MDC Alliance CCC Youth Assembly spokesperson Stephen S. Chuma has sounded the call for change in Zimbabwe, confidently asserting that President Emmerson Mnangagwa's reign will not endure against the tide of transformation sweeping the nation. Sadabina munozizere tichiona kuti aiwa youth our assembly spokesperson weCCC anoitaura mashoko kuti awa Idi Mnangagwa haazozokwanisa kuzoatena his ambitions. Ndokuti bo subscribe ho like utina on the bell icon. Tipinda muzere munonzi in a statement that reverberated with conviction, Chuma proclaimed real change is coming. Yes, it is coming sooner than expected. Not even Emmerson Mnangagwa and his bunch of looters can stop it. This assertion underscores a growing sentiment within the opposition and civil society that the current government's grip on power is warning. Do mashoko anoitwa panapa aiwa na spokesperson weCCC Youth Assembly achiti aiwa nyangwe na Idi Mnangagwa haakwanisi kutombostopa the new change iri kuuya. Amekuti vari kumbotemba nei vakomana ava nokuti tikuona nhau dzavo zizhinji vane confident zikatomboiti vachiti aiwa real change is coming very soon, vachitoti aiwa pakatomuipira Idi Mnangagwa. Handiziva kuti vakomana vari kutemba nei kanti vakarongei kati pane zvavari kuronga kubackground here, asi ndo mashoko avari kutaura vachiti aiwa real change is coming. Saka chimotodzai mafungiro enyu noti kudii nevakomana ava vari kumisa vachiti aiwa Idi Mnangagwa haazozokwanisa kuzoenjure awa maambitions ake. Pinai mucomment section medu tudze mafungiro enyu, usangano subscribe kulike chanotina on the bell icon. Tamboshana mambitsa ndokupa pano paZBC News Live.